Ini ndakakura ndichichengetwa nabamukuru vangu. Baba vangu vaive vachigara kumusha nevamwe vanin'ina vangu. Saka nekuda kwekuti ndaiva sazita wabamukuru vaindida chaizvo. Saka ndivo vakakura vachindichengeta. Asi ndakati ndava form 3, bamukuru vangu vakati kwandiri handei kumusha, asi usaudza kana ani zvake. Uye kana tabva kumusha ndinoda kukupa mari yakawandisa. Saka takasimuka mutauni kuri kuma 7 PM. But chakandinetsa ndechekuti bamukuru vainge vakashama vasina kana kupfeka. Takaenda kumusha tikadzoka usiku ihwohwo, bamukuru vachingodhiraivha vasina kupfeka. Takati tava kudzoka, bamukuru ndipo pavakazoti kwandiri, mota chimbodhiraivha. Mota hangu handaiigona kuidhiraivha. Saka ndakadhiraivha kubva kumusha, ivo bamukuru vakarara kubekisiti asi vanga vakashama. Tasvika kumba dzainge dzava kuma 5 AM. Vakabva vati ndivatorere hembe mumba. Ndakapinda mumba ndikatora t-shirt yangu nebath towel nekuti ivo neni taipfeka same size. Vakabva vapinda mumba ndokugeza. Apa vaiva vakazara shena nekuti patakasvika kumba vakanozviumburutsa pane guva hameno kuti raiva raani. Ini vakati kwandiri itira weti paguva iri, ndikaita saizvozvo. But now ndane 41 years handina kana mwana, 16 years in marriage no mwana. Ndinototya kuudza mudzimai wangu zvinhu izvi, kutotya kuti anozoti saka ndiwe uri kunditadzisa kuzvara. Ndibatsirewo vedu vevehama kuti chingava chii chakaitwa pandiri ende zvingakwanisa here kugadzirisika. Thanks kune vachabatsira. Tichateera mucomment section.